Ndakaposta song ya Pop 10. So ndaona ma comments angakati makuti confuse because vanhu vanga vachiti why did you post song ya Pop 10 iwewe, because you wanna Pop 10 amuwirirani. Saka ishi yangu iripo ndeyekuti Pop 10 ndiyasingawirirani nini. Pop 10 ndiyasingawirirani nini. Inanda problem na Pop 10 kubvira day 1. Chandoda kuva very clear nacho ndekuti I only worked with Pop 10 on one song, which happens to be his best song ever, Fadza Mtengi. Ndoba nakangoshanda na Pop 10 pa Fadza Mtengi chete. I never wanted, kana kuti even up to today I have never wished to sign Pop 10 kana andamubira ndakada kumusaina ndina, even nanhasi handina kana hanya nekusaina Pop 10 kana one day. Why? Because ndona kuti Pop 10 munhu wekuti kana akada kukanda pasi pebhazi anokukanda. So vanhu vanga vachiti sei iwo wakaposta song ya Pop 10 imi just because inini ndakanetsana na Pop 10 ka azvichareve kuti kana kukauya chinhu chinonakidza ndakurega kuchiteerera. Song ya Pop 10 yakaburitsa, yaruda kuburitsa yari kuadvertise. Song iyoyo ukaiteerera it's a song inyasori ready zvekuti kana kuenda the world over inoienda. Saka ini ndoisa mapersonal nawo panyaya yechinhu chinogona kunakidza Zimbabwe yese nokuda kwekuti ini ndakatukwa na Pop 10 ndakuregedza kunakidzwa. Imi ndendanyanzomupa simba reipo. Inina mukandituka kana ndisingadi handibhoikane, ndobhoikana kana ndichida. Song ya Pop 10 yaruda kuburitsa inonakidza. Achida asingadi inini ndichatotamba song iyoyo. Andingaregedze kutamba song inonakidza. Because munhu wacho akambondituka. Ini ndikutamba song iya song ya Pop 10 iri kuya iri kunakidza ndikuitamba. Ngabuditse. Amena iye kana asingadi ndichada kuti andivhare nzeve ndochitamba.